Zinandikimulimo pandisisa imefanya iri mwana kuketosta imefanya kwa maskisa Luka Suman mapanduru ikikimulimo natafta ketosta ayeri ndihandia amatenga chengeza ivana kasira izuwa mangwana anzive kuudza pana kana chekuruma chechihuku hamuna mumba amatenga chengeza ivana kasira izuwa mangwana anzive kuudza pana kana chekuruma chechihuku hamuna mupfungwa dzawo pane zvinhu zvakarunga bati vari kufamba vachingotera makomba vari kufamba vachipotsera mishonga vari kumhepo vari kuti dzinza rakaromba vashungu dzawo ndive ndiri murombo munzira dzangu ini vanopotsera matombo vakumaprofita watikanda nhombo tora minda minyoro iniwonepamatenga chengezaivana kasira izuwa ramangwana anzive kuudza pana kana chekuruma chechihuku hamuna mumba amatenga chengezaivana kasira izuwa ramangwana anzive kuudza pana kana chekuruma chechihuku hamuna vandorara norota zvisingaite kunouya gava baba richidonha rute havana tete voti mukofembe bute mwari panorambo chiti mwana zviite inga kuna mata iwo sanete ukasadaro chete ukarara humuke mirayiro yamwari buta tipute mbidza kuzvishandira iveve usari matenga chengezaivana kasira izuwa ramangwana anzive kuudza pana kana chekuruma chechihuku hamuna mumba namatenga chengezaivana kasira izuwa ramangwana anzive kuudza pana kana chekuruma chechihuku hamuna mupfungwa dzawo pane zvinhu zvakarunga bati vari kufamba vachingotera makomba vari kufamba vachipotsera mishonga vari kumhepo vari kuti dzinza rakaromba vashungu dzawo ndive ndiri murombo munzira dzangu ini vanopotsera matombo vakumaprofita watikanda nhombo tora minda minyoro iniwonepamatenga chengezaivana kasira izuwa ramangwana anzive kuudza pana kana chekuruma chechihuku hamuna mumba namatenga chengezaivana kasira izuwa ramangwana